studio Papa Isabel nziponi zinango za nkhani ziri kushoka zimwezo zinkhoza kunyanganiriwa na familia ya dziko la Zimbabwe. Icho kwa dimu ya Zimbabwe ndakapakata ndakabata ndakakaremerwa ndati ichaima city bills because ndichaende zviviri zvichisema kuti zvikwane nekuti Friday nasika tizosangana musi wemanje munenge makangobata muchingopepeta pamwe chete nekuverenga nekunzwisisa kuti togadzirisa sei nyika yedu yaZimbabwe nekuti tisu vanhu vacho tiri kuzviita tisu tichatonga uye zvekana kuri kuponana tisu tiri kuponana zve tisu tiri kuurayani. Zimbabwe ndine nyaya yakaitika mukati menzvimbo yandiroshevedzera kuti Mvuma mulokesheni munonzi Mushayabvudzi mune landlord akabaya Roger nebanga achibva afa mushure mekune mudzimai wake kuti wanonoka kubika. Auti wanonoka kubika mukadzi achibva tizira mumba meRoger atiriza mumba meRoger murume weRoger womumba meRoger anga asipo manga mune mudzimai saka mudzimai welandlord akatizira mumba mune mudzimai weRoger pate muri mumba meRoger ndokubva vavhara dho akazama kuvhura zvikanetsa kusvikira mukadzi weRoger afonera murume kuti manyai kuno andizozivi kana vakapinda neniwo ndirosara nokuti vakuratidza kutsamwa. Zvakazoitika murume auya muri yeZimbabwe ndo zvandoda kutaura pano. Ndine nyaya iri kuitika mukati meGlenora mune musikana akaenda kunotsvaga basa reMumbasa house girl maid. Ayaya Nzambe warugu watu wazungu watu ndimi mabhozida waridziwe bedi. Baba pati musikana achitsvaga basa akashanda 2 days rechituro racho ranga riri hafuti yakabvarwa pasi. Inzwai sisi masvika pano muri kutsvaga basa pane baba basa hakusi kumba kwenyu. One munopfeka uniform amupfeke hembe dzenyu. Hembe dzenyu munopfeka makutoenda mabuda nokuti hembe dzenyu hadzifani kuonekwa nemurume wangu kuti dzakakufita sei. 2 amugare musitting room dining munogara isisi. 3 amuone TV. 4 amudye nyama pano. Asi pachidyiwa nyama panodyiwa nyama iye musikana ndiye anenge achibika nyama yake. Kunyangwe muri mega amugare pasofa munogara pasi. Tomboti atipo zvedu izvozvo munogara pasofa asi kana tangovepo imomo munenge muna baba murume wangu amugariwo imomo wakubuda imomo. So amai vane mwana mucheche vanoshandawo basa repamusorosoro but vachishanda online varipo pamba ipapo. Vane mwana mudiki musikana anomukana Folksen anofana kurara na 9 kana na 10 nemhaka yekuti ivo vakanonoka kurara vane mwana anobata amai kana vane hope vanorara varara iye ndiye anoendesa mwana pazamo kana akotsira iwo mai vanenge vakotsira kudhara ndiye anenge mwana achiyamwa iye ndiye anenge akamonita mwana kuti haana kubva ire pazamo iko zvino zvaarara ere ozofukidza oenda ake kunorara ndo panopera time yake basa pasowa. Apo amai ava vanovaka bosi vanenge vakarara vari pai vanenge vakarara mumba mavo hapana baba apa. Hapana baba. Ndine nyaya muri yeZimbabwe yekunjanja kunonzi iko kwa Mupatsi Sabhuku Mupatsi Chief neShangwe kuna sekuru vanga vachigara nevazukuru vana vemwanakomana wavo 9 years ne12 years. Mwana akaudza mbuya kuti sekuru vari kundibata kundiita mukadzi apo sekuru vane 72 years kuberekwa. Mbuya akati kuti ndizvitaure ndinonzi ndasungisa murume andiri kuenda kuchikoro ena unonzi tisha wako. Mwana achibva unonzi tisha wake apa pakatanga na 12 years ka 12 years pakwalekeka kangwara ndokutanga kubata ka 9 years. Sekuru avo kamwana kaike kachibva kaudza mumwe wake umwe akati ndakaudza gogo but vane zvakandiudza ena unonzi gogo achibva audza gogo zvikanzi une chokwadi ari kubata kana achikubata andiri kuenda kuchikoro ena unonzi tisha wako. Ndikazvitaura inini ndonzi ndasungisa murume wangu ane hama ndine vana zvikasazobuda chokwadi mangwana andigara zvakanaka pano ndogona ngokuudzai zano ndobva aende kweke maticha vaivayo ndokuzobata nyaya ndokubata mapurisa. Vabata mapurisa nyaya yakazobva kumaticha ichienda kumapurisa. Mapurisa vakananga kuna mudhara zvakazoitika nezvakazobuda. Rambo akabata pachimuti National FM the whole nation on one session. Papa ndiri zvakare kunjanja ikoko masasa mahushu muroora akaudza murume kuti kunyange zvodii handikwanisi kugara namai vako anovabikira ndiani anovavachira ndiani ini ndina mai vangu. Murume akati vamuvesenzana sisi zvikanzi ngavaende kuhanzvadzi dzako mamvana vavo zvikanzi hazviti ndini mwanakomana kana ndiri mwanakomana ka ndinitori baba nokuti vatori kudzimba dzavo anochengeta mai ndini amai vari pamba ipapo ndokupiwa tiyo kagara pabhenji
vakazongoonekwa vakafa vakagara ipapo. Zvakazoitika panyaya yekuti afa asi mhosva yakataka kunzi vachiendeswa kumochari vachienda kupostmortem zvikanzizvo food poison. Hapana akaripota kumapurisa Zimbabwe but pane zvakabuda zvakaratidza kuti zvadhakwa. Pakaipa vanenge vachida kusvitsa nyaya kuchimuti munobatika sei? Ichokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Kana ndisingakanganisi kumuzokomba nezuro mukoma kepi kwakatika chishamiso chinoshamisa chemabhinya anokwana kuita apa tinogona kurovera mapurisa ekumuzokomba maoko kana kusanganisa zvanza nenyaya yaamai vakanga vatumirwa mari nemwana wopa pane imwe nzira inoshandiswa kugamuchira nayo mari vachienda ikoko vachibva vasangana nevakomana vatatu amai vachibva vabhinywa vachibva vafa kuri kuseni. Vanhu ivavo vakazofamba vakaenda pane umwe musha vakaputsa mawindo vakaenda pane umwe mufa vakazama kurova vanhu vakaenda misha inokwana kuita 4 count 5 vachirova vanhu vachingoputsa ndokuzoenda kune imwe nzvimbo ine zvimatakada kwavakanogara kusvikira mapurisa aziviswa kudaro ndokubva vatevera vanhu vakazobatwa. Baba Isabel, vanhu vakazobatwa vese vakabatwa zvavo. Tichanzwa kuti zvakamira sei. Right, rambai makabata Baba Isabel kavari kulenda manje vachinyudza gejo muchirongwa bhozhongora segment izvozvi pate mazwengerera matenderera ndirakuzvani kana muchigogomezana byangu tinhi muyani pantsoma rovai panongonya vaudza kuti muri kuona monya repakanyerwa boda pose alongside monya repagokwe keda munhu akatsunga kuti svi rikiti vu ayaya hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua hapana chidindo panoda chidindo hapana chidindo Joshua rikiti vu. Tapindira muri yeZimbabwe pandiri kupindira pando pandiri kuti panjanja pasadza sabhuku mupatse chifinde shangwe. Rega nditaure muri yeZimbabwe chine nyaya yakaitika pamuri yeZimbabwe inyaya inoita kuti dzimwe dzenguva vana kana vachirarama mukati menzvimbo dzavanorarama vanoguma vakutya iwo kuti ivo ndo vabereki vedu asi vabereki vedu tinoguma takuatya zvakare nokuda kwezvimwe zvinozoitika pakurarama. Ndizvo chaizvo. Inzwai muri yeZimbabwe nyaya yakaitika kwene shangwe ndeyekuti pana baba vane mwanakomana akungoita singanurwara njere asinganzwisisi zvanoita akaroora amai vachibva vaenda kuchibva kwasara iye mwanakomana ari pamba apa pana amai nababa vana varipo pamba apa vana vasikana ane 9 years pamwe chete neane 12 years. Zvadaro muri yeZimbabwe inzwai zvakaitika ndezvekuti mwana ane 12 years akaudza mbuya vake mudzimai wasekuru vake kuti magogo pana paini ndiri kubatwa nasekuru vari kundiita mudzimai ende vakatondibata zvechokwadi. Mbuya vachibva vati kwete mashoko iwo anoita ndimatauri sekuru vako vane hama munzvimbo mune vanhu ndikakwanisa kubuda nyaya iyi ikasazoonekwa kuti ndiyo pakasazove neumboo ndoita senge napurisa murume kuti ndasungisa murume wangu asi handizi kutsigira kuti kana sekuru vachikubata ndisvo asi ndotyira upenyu wangu. Andiriona chikoro enanodza mudzidzisi wako vachibva kudaro umwe mwana zvakare achibva vato zvakare achibva udza mbuya enanodza mudzidzisi wako vachibva mateachers ndo akazinoudza mapurisa achibva svika achibva wabata baba havana kuramba kana kupokana Zimbabwe. Vakura seiko sekuru? 72 years vana 9 years ne12 years. Kuchibva kwazoita umwe wokama akanogara pasi ari mukati mekutaura nawo akati handikuva nzire ndinotaura sezvazviri ichokwadi chiri kuitika handisi kuramba kana kuvanza kuti vana vandakavabata asi ndine nganga yangu dodobori wangu akandiudza kuti mushonga wangu kuti uite unotoda mhandara isati yakuziva kana murume kana kuti ani ko ndaizobuda sei kunze ivo vana vacho pano ndinawo vazukuru ndinawo. Saka baba vakabatwa vakakandwa mukati musi wa 12 nasi jetishe nasi 6 musi wa 12 ndopa vari kupinda mumatare edzimhosva vachipinda vakamirira nyaya yokubata vazukuru ane 9 years ne12 years asi vamanofunga kuti pamwe izvi ndezvakafanana nekuti izvo ndezvekurima nokuti bagwe riri pamba pababava
bagwe riri pamba pasekuru ari pamba pasekuru ava bagwe rakamira vachibvunzwa kuti imi munotaura kuti n'anga yakakudzai kuti mushonga ushande munofanirwa kakubata mhandara isingaziveka murume ubvi mabata vazukuru 9 and 12 years wanga uri mushonga wei ipapo ndipasiritora ipapo bata avakungofungira ndakazokwanisa kupinda nekudzika zvakare mukati mehukama mukati bhosho akuchisina vanhu kufemiri kwedu tapera akuchisina vanhu tapera saka iko zvinozowana rungomira kuti vanhu vaende kumatare edzimhosva vabve kumatare edzimhosva veukama zvakare kuti wangu tinoenda kumatare edzimhosva but tiri kumatare edzimhosva tiri kutotsvaga kuti dai tazive kwazvakatirwa nezvakabatwa tidzorere nekuti wangu dare riri kusunga iwo but mhepo nezviri kuitika kwatiri hazvimiri vazukuru ava 9 and 12 years vaendeswa kuchipatara here vaongororwa here vakatoendeswa kuchipatara vakaongororwa pakaitika izvo chikonzero mapurisa vakangosvika nyayo vanotokudza kuti uyu akabatwa ngaatoenda kwanoongororwa zvakamira sei maresults ndivatogona kunge tisina chikonzero havazomabuditsi but procedure iyoyo yakatotorwa ya zvakaoma zimbabwe injanja iyoyo regai timekufamba mukati mekutsudzira zvangu ndikati mukuenderera mberi ndobva ndapinda muri yezimbabwe mukati menzvimbo yandiroshevedzera kuti iyo mvuma ndapinda mumvuma muri yezimbabwe mamushayandebvu location inonzi mushayandebvu mune chiitiko chakaitika chokuti izvo muri yezimbabwe musi wa31 mune murume anogara pamba pake nemukadzi wake ndiye murimidzi wemba mushure mekunge vabereki vake vatofawo zvakare vakamusiyira imba landlord nemudzimai ava havatorina mwana pakugara kwavo right but landlord achigara pamba apa ane roja rake riri pamba ipapo roja iri riri pamba ipapo landlord vakabuda vakaenda kwavakaenda vachidzoka vakanetsana nemudzimai nemashoko akazobuda ari mukati kutaura chero kumapurisa kuti izvo chii chavanetserana mushure mekunge mukomana murume uyu abatwa nenyaya yekuponda kana semhondi aburaya roja vakadzoka kumba vakakona kuwirirana nemukadzi nenyaya yekuti hauna kubika chikafu nenguva mukadzi pakataka kunetsera nemurume achibva anotiza achinopinda murumu meroja apinda murumu meroja roja murume anga asipo roja ranga riripo mukadzi vapinda mbema murume akaratidza kuti iwo rendoti vane hasha mukadzi wake nemukadzi weroja vachibva vavhara dhoo zvakasimba zvokuti babavo vakakundikana kuvhura dhoo reroja vakaona kuti murume ari kuramba achinetsa mukadzi weroja akasvika pakutotya kuti dzimwe dzenguva paachapinda muno anogona kuurayira mukadzi wake muno kana kuzorova neniwo zvese achibva afonera murume wake ari kubhawa kuti baba dai mamhanya kuno chikonzero hakuna kumira mushe nokuda kwababa vatinogara navo pano pamba pavo murume akabva amhanya akati mukadzi wangu ndikanimhanya kumba ikoko achinosvika kumba ikoko akaoneka roja rakamira riripopota richipenga asi asvikawo semwe murume vakagara pasi vakaratidza kuti ivo varoda kuzama kuwirira kuti aiwa zvapera sezvo kumwe murume anga asvika ipapo murume uya anova landlord akabva atotaridza kuti iye anzwisisa ndobva atochila zvake uyu murume akanga abva kwaari kubva uyu auya kuzobatsira mushure mekufundwa nemukadzi wake akabva atanga kufamba mupaseji haana kuziva kuti landlord pavapinda mumamavo vapinde vakatora banga rinochekeswa muruviriri uyu murume achizobuda mumba umu aya kutofamba mupaseji ndiye hakaka nebanga murume achidonha pasi kuchipatara kusvikira murume atofa sarai nematambudziko saka roja rakatosvika pakufa rafa kudaro murume akaendeswa kumochari aendeswa mutumbi wakaendeswa kumochari waendeswa kumochari mutumbi izvo taura kuno kwatiri kuita landlord vakasungwa uri mukati hama dzemurume uyu dzakatoronga nyaya kuti nokuda kwakuti auraya imhosva ingozi inoda kuripwa isusu hatina mari isusu hatina ngopulana zvokuuraya munhu ende zvagara simo matire auraya ndiye uyu chaainacho chichikatibatsira chaainacho ndiyo imba ndiyo tikatotengesa kutibhadzare mhosva roja rabayiwa nebanga rakamhanyiswa chipatara richibva rafa mutumbi uri kumochwari ati avigwa here asati veukama vari kuti kubaya munhu nebanga pachivanhu imhosva zvekare vachada kuripwa vanhu ava kuti makauraya munhu wedu isusu hatina zvatinazvo zvatinambogara tazvirongera isu kuti zvichabuda auraya wacho haana chimwe chatoziva chatinacho chaanacho cheimwe mari chatoziva chaainacho imba yakasiyirwa pari kugara ivavo ndo yakutengeswa ko hama dzemushakabvu dzati dzataura here kuti kunodiwa zvakati pakuripa mhosva patotanga makungwa havasati vabuditsira kuti vatoti pari kudiwa zviri kudiwa pati isu takutogadzirira baba Isabel vangada kutengesa imba kuti varipe ngozi ichokwadi aunza nyaya ndiyani imwe hama yemunhu akauraya
kuti aiwa tiri mudambudziko hatitozivi zvokuita nokuti tisu takauraya. But ndopa ungasvika pakutengesa imba here kuti varipe ngozi. Ko kana ngozi isida ka $500 kuripa. Mukoma KB pane vanoziva. Okay. Kuti ukaba mombe mutongo wakutozikawa. Ukaba mombe ndeche kumvuma ichi. Imvuma. Okay. Rega tinzwe vateereri. Tipodza kuti zvakamira sei. Zvakamira sei machinzwa chekunjanja chasekuru vakambuyikidza vakabata vazukuru chibharo 9 and 12 years. 9 and 12 years. Chinzi pavakaenda kunotora mushonga wavo kun'anga. Vakanzi vanofana kusangana nemhandara. Isati yaziva murume. Saka vachibva vabata vazukuru. Kundingaendere kunze ndinopozwa. Mhandara dzacho ndinadzo pano. Baba Isabel. Then mvuma. Roja ragara pasi na landlord. Yes. Vataura muno zvakanaka. Hana kuziva kuti usarove mukazi. Taurira naye. Ati vanotora banga. Ndokubva baya chi Roja. Izvozvo mutumbi uri mumochwari. Asi hama dzeuyo akapara mhosva dziri kuti iyi imhosva hongu uyo akabatwa nemapurisa achaenda kunotongwa nemhosva dzake. Kupa chivanhu chedu. Pada kuripo apa. Pada kuripo. Ingozi kai. Ingozi. Hatina chokubata. Tofana kutengesa imba. 0713938538. Vabvunza mubvunzo wakakosha. Baba Isabel, mukaenda imimi kwa mnenge maenda. Mukanzi ita chakati. Iri mhosva. Iyi anenge akudza iwacho. Hafanirwe kuti abatwewo. Sezvo sekuru ava vakaudzwa kuti mushonga wako ubudirire. Ushande nesimba. Sangana nemadzimai asati aziva varume vachibva vabata vazukuru 9 and 12 years. Right, mukoma KB mhosva kana ichitariswa inotarisa imwe nemwe yakazvimirira uye zvoenda kunoripotwa ndeipi. Nyaya yaenda kumatare dzemhosva izvezvi ndiye kubatwa kwevana. Yebo. Anditika ari kuziva nyaya yakazviita ndiye. Kandi ivo sekuru ndo vachati n'anga wakandikonzeresa zvawakandituma kuti ndiite zvandisungisa ngavavhuridzirawo toketi. Ndozvinosungisa ngangazvo. 0713938538. Imuchiri kusapota caps here. Ine. Ndotadzane. Vabereki kati tiri kumateresu. Tiri kukumbirawo ndakaona jezi reHighlanders. Rakanaka futi. Iposo. Ndiri kudaka iyi huru yadzo yakadzitakura iyi. Ipi? Huru yadzo yemuno muZimbabwe izvezvi. Ndeipi huru yadzo? Huru yadzo yamuizi izvezvi. Ipi? Yakataura kaine mukombe. Scotland. Ivi ndiri kuona pfungwa dzenyu. Aiwa. Scotland ka. Ndoda reHighlanders. Ndaku Scotland. Iposo. Iri rega tibude pacheda. Amafula nyama. Ndaku Scotland. Skokoko. Tinomhanya nedzinogoda. Tinomhanya nedzinotonza ngoro. Imwe kotanga. Tikutora futi kana tikudzorera. Tikudefenda. Kune inonzi chi hard rock. Avakwanisi kutaura kana vasina chavakabata. Iko zvino zvinogona kutaura Scotland ndo ine chinhu. Hard rock. Regai timbotengesa. Zviri kun'anga yakapa sekuru avo mangwara. Yes. Inofana kubatwawo. Inobatwa sei kana pasina enda kunoripota. Wala baba kuti vazobatwa. Vazukuru nambuya vane strategy vakashandisa ndobva varipoterwa. Anofanira kunoripotera n'anga achinomira n'anga mukoti. Ndiani? Ndisekuru. Anditi sekuru vakatobuda pachena. Even pawachenda kukoti vakati ndakanoudzwa nen'anga kuti ita mushonga wakati. Vari kutaura zvichienderana nenyaya yevasikana ava. Vari kuripota here. Okay. Pane dhoketi kapa. Pane nhoroondo. Kozoita dhoketi kuti vamira mukoti vachiti ndiri kuripotera munhu akanditi ndibate vazukuru. Ndazoona kuti azviite. Okay. Regaika tipinde muchi Melodious Barango Panyabira. Melodious Barango Panyabira kanyemba na bozho godobori hana mhosva hana kuti enda unorepa. Asi akati unofanira kusangana nemunhu asati ambosangana nemurume saka godobori hana mhosva. Asati asangana nemurume akaita sei anogona kunge ari 23 years. Asati asangana nemurume. Over 18 years. All right. Baba Isabel. Godobori hana mhosva. 0713938538. 0713938538. Ndina Liberty Kadondo. Takananga kuHarare. Ndipesi kuda kwashe mutengo driver wekombi uyu.
pesi kuda kwashe mutengo hanzi ndina Liberty Kadondo takananga kuHarare. Muri kubva kupiko? Sudzura chimwe babesa peo. Icho kwadi muri Zimbabwe ndiri mungati mekufamba mungati mekufafaiza. Wamgaseko Cecilia Banda banganda Botswapa. Constable tafadha chokuruma kwa Mutare. Kwandizo kune kombi mkoma KB inenge ichibva mukati medhorobha ichienda kwanga. Ina driver arimo akabata chimuti imomo driver anonzi Fungai na conductor anonzi Fungai na driver wacho imomo kwanzi mabatiro anoita chimuti vakanyanya inobva mudhorobha Mutare ichienda kuchikanga. Okay, vakabata national FM. Conductor ndiye anonzi Fungai driver chiro anonzi aniko driver anonzi Chimoto. Driver Chimoto, conductor Fungai. Rikiti vo wamgaseko timu rangu rakabada chimuti makafamba chimote wamgaseko pedzisa ikambeva chimuti akabada kuti tsvei wamgaseko zvenyu Honorable Makamazi utungamiriri unopiwa maawazi. Yes, ndokubata ndokushanda zve. Aiwa vanoshanda. Honorable Andrew Makamazi paSouth ndakavapaka chipo che dada takisi makaritora kupi? Aiwa zvikuru rinotsvakwa zve kana une moyo nezvaita munhu unonditsvaka kwarinowanikwa kana naiwanika kuGame Park ndakuenda kumatusa zikuru amai zikuru takisi munoita kuda kupona moyo wokutsvaka kudenda vapa vaMakamazi. Yes, ndakaritsvaka. wamukaseko bosi Rikirosi chimuti wakabata bosi Tusa manager Copacabana kunosvika kuEastv kumabvukupo chimuti vakabada kuti tsve dziriseko boots Smart inotangira kutsoka pamuchenda bosi Chineke vamukaseko bosi Thomas Mpoperi vamwe bosi Chelsea Chuma vakabada chimuti kubva kuGwanda kunosvika kwavariko kwanzi chimuti akabata kuti tsve aiwa muri yeZimbabwe rikalikoti paka mapindira papi muri yeZimbabwe ndiri yasimutambada tirove pakatsikatsika ondiri simutambada tirove pakatsikatsika ndiri ya simutambada tirove pakatsikatsika ndiri ya simutambada tirove pakatsikatsika ndiri ya simutambada tirove pakatsikatsika simutambada pakatsikatsika simutambada pakatsikatsika Hati reporting to the angel. Reporting to the angel. Jali kwakatanga pakunaka padenga twende Nicodemus akatevera apa kuporeswa kwevanhu Leviticus ukatevera nikosva kare Simon Peter akapedzesera pakutenda Mother Mary piorota pyo romanzi paini for the Peter bro afana tusipekeshane mturaiba jomanda vakachiwemba kemenekia sipiditi horomai tendoro shiwiri pindivo Walk out to him. Sipiniti. What am I eating? Tendorochi. Okarochi. Po. Rikiti vo. Moda kutsudzura chekupi. Ndinochiziva muri yeZimbabwe chasanda kuyako nchachitsvaga. Chemurume akabata mukadzi nechikomba make. Ndobva agara pasi neshamari yake. Ndobva ruwa chikomba kusvika chafa. Tichauya ikoko tinacho muri yeZimbabwe chekubechina bridge chemunhu akatenga imba ane 15 years akavaka ipapo but sabhuku ari kusvika vachigurani pakati kuti iwewe enda kusandibvunze tiri woumambo wachada kuya ipapo anoti sabhawa pamba pamwe nemunhu mati chii chiri kuitika kubechina bridge munhu akatenga musha wake okay kumusha rekoti kudhorobha musha okay atenga musha ndobva piwa stand yake chizvaro cheMozambique but iko zvinozvi atiwe nemapepa ese kubechina ari mwana wemuZimbabwe so iko zvinozvi sabhuku wemo munhu ane 15 years achigara ipapo akatovaka atovaka kudariko kwakunzwa mumwe munhu ari kuya ipapo achinzizvo ndiyewe panapa uyu katirana nepakati stand yakakura sekwe stand andazobvunza kukura kwaingozi katirana nepakati yakumusha nepakati wacho iye ari kunzi auye ipapo anatozoita bhawa ipapo adakuvaka pamba veroi icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafedza rikanikoti Zimbabwe ichi chidare okay kuBeatrice kunonzi pamombe pani vanonzi pamombe business center ka mainosa dekwenyuku kuBeatrice uko Simon Mutambi sorry muimbi wangu tamboti mbopindawo ikoko inzwa iZimbabwe kune mukadzi akaroorwa angasikagari kuBeatrice but ari kugara kuBeatrice iko zvinozvi ane vana vanokwana kuitawo vatatu vaakabereka nemurume wake
inzwa izvinotaura mudzimai uyu. Ndinoda kupupura bhosho kana pane chakaipa vanhu vandibatsire. Ndauya kwamuri sechimuti mundibatsire sekubatsira kwamunoita vamwe. Ndachema ndichataura zvakaipa pandiri zvandakabata kubva kumashure kusvika pazuva ranhasi kuti mukwanise kundibatsira pane zvandiri kutaura. Daniel Oshiwiri Benifo wakachwemba communication. Fofofo Baba Pati ra bhosho ndairarama upenyu ndichifunga kuti andife ndakaita murume uyezve andigari mumba kana kuita mwana. Why ndichibvunza anoti ndaipinda mubhawa. Saka rikanditorera imwe nyaya nemwe nzira ndinogona kutozviti ndaive pfambi nokuti kataura nyaya yekubhawa vanondoziva ndaive pfambi. Wandasangana naye pazuva iroro ndiyaindipa zvinondikwanira ndobva ndaenda kumba ndichigara ndiri ndega. Ndokubva ndasangana nevatete vakauya pandiri vakati shamwari ndine hanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu haina mwana ine makore akati achitaura anoti iye nemurume wangu different yekusiyana kwemakore edu ndiye makore anoita 10 17 years atikasiyana pakurarama. Okay. Ndobva ndadanana nemurume uyu mushure mekuva vatete vake vatochema vachiti haana mwana haana mukadzi anoti agara nemukadzi mukadzi anoenda. Saka haukwanisi here kuti udanane nehanzvadzi yangu. Ndakumbira ini ndairarama ndiri ndega ndichida tumari twangu ndandinakandobhawa ndikamira pachachiraini ndikapinda mubhawa ndichimwa nono nondida ndopiwa mari ndisina wandinogara naye ende ndasina pfungwa yekuti asi pane zvandaita izvo pfungwa yangu yaiti vese vandiri kutamba navo kubhawa handifanira kutakura pamuviri nokuti handi mutupo yakawanda. Ndizvozvo Akati zvandakurorwa ndakusiya izvi handichazvidi. Iko zvinozvi pa5 years gore rinori nderechi6 pa5 years dzandagara nemurume ndamuitira vana 3. Nguva yese ndiri kuzama kufadza murume kuti ari kunzi vakadzi vakaendawa hapana akasiya mwana ende iye hatorina mwana cherega ndimuitire mwana inini. Anotozviziva kuti ndaipinda mubhawa but ndakazodzikama mushure mogara nani navatete vake ende kubva ndatorwa nemurume uyu 6 years dzatavedzise idzi handina chipomerwa chokunzi ndaonekwa nemunhu ingave message call kana kumira nemunhu right nokuti ndava papi ndave mumba yero dambudziko rauya pauya nyaya pacho Zimbabwe. Nemurume wangu pamba pandinogara hapatenderwe kukirosa munhu wechirume 1 2 handitenderwe kana murodhi ndikaona munhu wechirume achiuya ndofanira kuchinja nzira 3 tikakunetsana zvisinei kuti nyaya yei ndinotukwa ndichinzi fambiwe. Kunyangwe pane vanhu chero ndikada kurohwa ndinodzingirirwa kundanonoka kubika ingave nyaya ipi ndinenge ndichikunzi fambiwe. Nzvimbo yandiri kugara ndinorira zita rekunzi fambi but vanhu vese vari munzvimbo imomo vanotogara pasi kutobvunza nani wedu we mukadzi uyo anombonzi fambi chiko chaakabhoita chamunoziva hamuna anza munzvimbo iyi. But chandiri kuziva ndechekuti inyaya yenhoroondo inozikanwa nemurume wangu kuti pandakatorwa inini ndaimboita nezvei ndizvo here Zimbabwe inini handichaiti chifambi ndakasiyana nacho. Pandakauya ndira kumbobatwa handina murume wandikadanana naye nanhasi handisi kudanana nemunhu ndoita sei Zimbabwe ndinogara ndakamhanya ndinodzingirirwa muvhileji mune vanhu ndichinzi fambi chero kuri imwe basa rekumunda ndinonzi fambi patatukana pese ndinonzi fambi chatanetsena chese ndinonzi fambi but ndakaita ufambi ndega ndisina murume uyu. Handiti tete wemurume wemudzimai uyu ndiye akatoenda kunonyengetedza mudzimai kuti hanzvadzi yangu iri kutizwa nemadzimai. Saka unodi kuenda kunogara naye 5 years akaitirwa vana vangani 3. Saka dambudziko riri papi iye angasingazviziva here kuti mudzimai uyu ndo zvaaita kudhara. Ndatotaura kuti iye nhoroondo yake yekumashure ndotoziva kuti akatombotongerwa nyaya yekudanana nemukadzi wemunhu but handizvitarise ndaive ndisinaye. Zvekumashure ndezvekumashure kana bhaibheri rinoti zvakare zvadarika sakupinda mugoredzwa handina nachaweni kutena achaweni kupora kusingaperi mafundisi kana takuparidza. Muroora akaenda here kunotaura natete hanzvadzi yemurume kuti ndo zviri kuitwa nehanzvadzi ari kutaura navo but ari kuti kwanzi nini handizivi ndinoita sei nokuti chandaida ndechekuti imba yenyu ifambi nini ndakanga ndatorwadziwa nekugara kwehanzvadzi yangu isina mukadzi. Okay, so hanzvadzi sikana vanovaka tete vakaendere kuhanzvadzi komane yavo kunovatsura kuti mashoko auri kutaura haasi right. Vari kutoti ndaneta nekutaura naizvozvo saka muroora ari kuti ndoita sei ndobuda futi here mumba chii chandofanira kuti ndiite kuti ndirarame mune zvakanaka ndiri mumba mangu. Kunze kwokutukwa kwaari kuitwa chii chimwe chaakapiwa chokuti haafaniri kuita mukadzi uyu? Haafaniri kufamba
panenge pane vanhu vechirume pane vanhu vechirume asvike akaona murume achibva kumberi uko anofanira kuchinja roti pamba pakadarika kana kuonekwa bhutsu yechirume apo inzwai mukoma KB haana kana sendi rakaendesa kumba kwacho hana kuroora ya zvakaoma chokwadi. Zimbabwe tobatsira seiko mudzimai tete vedu vari kupi iBeatrice pamombe pamba pavanogara ndepavo vari kutogara pamba pasekuru vemurume uyu ari kuti ndakunyara nezvamuruda kwanzi everyday munenge muchidzingirira muchipinda nemuchibage muchipinda nemukonjija mataura achidoda saka handichari kuti mugare papo ari kuti kana tabviswa futi ipapo handichatoziko kuenda ko ndakambovakirei yangu but ndikatasa maruva vana vangu vandinawo ndinoona kuti zvandakaitirwa naMwari izvi neimwe nzira tetokai nenzira yakanaka but wacho wandakavinga haisi mhosva here kutuka munhu imhosva. Amen. Vanoziva mutemo tibatsirei tobatsira seiko tete vedu kuBeatrice. Yes. Mukasasiya ndo pachabva rufu. Ndo pachabva jere. Chakanganisa mudzimai ichi. Aiwa mukadzi apana chakanganisa. Akakuda iye murume uyu chicha ipaka kuti ambotizwa nemamwe madzimai. Ipapo mukadzi akaya kuzotorwa asingazive ari kufira nyaya dzakafira vamwe kudhara. Instead yekuti murume ana tete vagadzise dambudziko remurume vari busy. Mr. Intelligence Kelvin Zwawo. Mudzimai wokuBeatrice uyo ngasiye murume uyo bhozho ngamubatanidze na hambu ya waya werecipe yewiwi kugeza newiwi kudya newiwi kunwa wiwi ndiko kuti adzikame itapfo kuna Gift Chiruka na Langton Chingoma ndinonzi Mr. Intelligence Kelvin Zwawo kana chiwawa wiwi yakane chiwawa ku icho cheche ku Glenview chakazofamba sei murume yakazoita sei ane mukadzi wake zvake wachiri vese vari vese zvikandikateerera mashoko amakataura but ndiri kungoraramawo zvangu bamkuru veku Glenview ndo zvinoitwa nevarume apo amai mudzimai vache mabatiro anoita chimuti mukufamba kwedu tiri vasi aidi tiri mateketifa tiri vasi aidi tiri mateketifa mukufamba kwedu tiri vasi aidi tiri mateketifa tiri vasi aidi tiri rikiti saka hambuya vakatonzwa nyaya ichitaurwa iye mukadzi ndiye akanzwa nyaya yake kuti nyaya ndiyangu ndiye anobana chimuti vamwe vanototeerera kubva kwaari full volume asi ndinotenda murume nokunzwisisa kwaakaita rudo runopfuura zvinhu zvakawanda kana achida mudzimai wake nokuti mudzimai hasi akauya nepfungwa iyi akatofonirwa kanani naamai nahambuya saka ngagarisana zvakanaka nemudzimai anditi but zvinotika munyika mukoma KB murandakadzi ari pawedza sori nekunjanja kana ndadarika neko handingodairizvo ndodarika ndichitsvaira nyaya yemwanasikana akaenda kunoperekwa kumba kwaamai vake kuti ndakundikana achibva kupi kumurume murume akatora tete vake akatora munyai ndokubva aenda zvikanzi ndakundikana 2 minutes makuwa muvillage arovana nemukadzi wakati imwe nyaya yandotonyera panapa ndiye kuti izvezve akatorovana neumwe mukadzi achiroverana murume wemunhu but kwandiri anosvika zvakakwana hazvo but handikwanisi kuitira chikonzera kunyara ndini mumafoni dzimwe dzenguva pane mafoni ekuti kana akuda gamuchirwa anoenda kunodavira foni panze zvinotoratidza kuti chichipande ichi mapfekero anoti handirambidze kupfeka zvandinoda ndinopfeka zvandinoda dzimweni dzenguva imwe hembe dzichizokupfeka hadzikwanisi kana kumuti ndinonga foni pasi nokuti pavanhu anenge akashama anonyara ndini ndikamuti chii zvonzi ndine kodzero dzangu saka kodzero idzi dzakundisvibisa munzvimbo mandinogara mudzimai adzoserwa kumba kwavabereki vake nemurume wake vava nenguva yakareba sei vachigara vatori nevana 2 vane vana 2 chikonzero chapaka kuti arambwe mudzimai ndechei kwanzi makuwa ane makuwa nyaya yekurovana nevamwe madzimai munzvimbo 3 nyaya yekuti anorovana nevamwe vakadzi vachirwira murume iye aine murume wake shamwari dzake dzaanotamba nadzo mapfekero murume akabvunza ndi ndine kodzero dzangu anopfeka seiko naye baba Isabel mudzimai pane kupfeka kwokuti kana ukadonedza pesi hauinhongi unotanga wati kana kune vanhu vari kuya tangai madarika ndikwanise kunhonga pesi yangu ukaona kupfeka kwadaro kwaramba anotakura mukadzi kunosvika kumba kwevabereki murume akatemba kuti kana ndasvika uku
mukadzi achasvika because zvinonyadzisa kuti mukadzi udzorere kuba kwei ndizvozvo achisvika ikoko mwanasikana vanatete vanyarara varondedzera nyaya yavo yese mwanasikana anoti kuna amai vake baba vangu vakaenda ka handimozviziva mama kuti baba vakaenda chamuri kundituka nokundiudza chii mimi baba vangu sei vasipo pano takasiyana anonzi naamai zokunetsana izvozvo zvokutadza kuteerera izvozvo zvikanzi ndokusaka baba vangu vakaenda imi achidzamai mashoko iwani maenda izvezvi nzvimbo yamugere inoyi manetseri kutorera vanhu varume imimi mumba muno munopinda vanhu vangani muno kutobva kwangu pana kuti ndiroorwe inyaya yekuti ndanga ndaona kuti pana painini ndichatozopesera ndabatwa nemaboyfriends enyu achichinjana pano saka munondiudza imimi ndobva simuka zvake ndakudzokera mumba kwangu ino kumba kupi futi kwabva nemurume ari kusiya murume wake nevatete vakagara uyo amekuba kude yekuba kude vanhu varusara vachitevera vachinodzokera kumba varitomuona togara mumba tobika shamari handikwanisi kugara newe pano kana usinganzwisisina kupedza nyaya kwenda kusiya kwino zvikanzi mutemo unoti panapa ndebo wangu pano unoti panapa ndepangu panapa kana usingade wewe ibva pano ukangoti rova chete kupolisi kwanzi nemurume zimbabwe ndoita sei akura sei kumudzimai uyu 27 years ane vana 2 Zimbabwe 0713938538 baba Isabel baba Pati ndoda kukomenta zvataura naPeter Zulu kana ndine zvangu zvakaitika kumashure musikana akandida achiziva zvakaitika kumashure anofana kurabha zvese zvakaitika ichokwadi totanga panyowani ariko here akararama asina zvakaita ameno ndimi munofamba nebhaibheri zvakanzi kudini mubhaibheri anzi tora dombo ite sei zvikanzi izvo mukadzi achinzi chifeve zvikanzi kana nemwanakomana waMwari Jesu anozviti iye haana kumbokanganisa ngatorebwe atake mukadzi uyo kwai vakangotarisa pasi mambo Jesu vachizosumudza musoro kona paisina munhu wese warwa pasi kurava kuti munhu wese zvakaita sei zvakaita pamwe dai taiva potista yesara chiti ndizvo Jesu chiri yesara taitora matombo kuti ai wadomu lakaipa so Zimbabwe kutaurira chokwadi kana wada munhu anditika tangai pa fresh page zvakaitika kumashure zvakaitika kumashure tombosiya tozvikanganwa hazvisi zvedu yes ko iye mudzimai uyu akadawo kutuka nokufamba neshoko rezvakaitika nemurume uyu atoti anotoziva kuti murume uyu akatombotongwa nemhosva yekutora mukadzi wemwe yes but hazvitauri zvasimo panguva yake kana asisade mwene varidzi ngamusiye mudzimai uyu kana sade murume kana kuti achiruda murume ngaende kumatare edzimhosva no murume uyu pane shoko ratorwa namai nosere kunzi ngaarambe murume paipe apachashandiswa sere kuti ngaarambe murume nokuti mukadzi uyu anga achida murume but zvakukonzeresa ndizvakuita anonzi akusiya murume kwete kuti akuramba murume akusiya murume nekuda kwezvikonzero kusvika pakutorumana murume achitora foni mushure mekuti murume angaona meseji yekuratidza kuti mukadzi uyu ane munhu wakambodanana naye asati aroorwa asi murume akazviziva kuti vakambodanana nemunhu uyu but haana kumboona anawo hake but akaona meseji mukadzi uyu achitaura zvaanonetsana nemurume uyu mumba achiudza ex wake mukadzi ari kuudza ex zvari kunetsana nemurume tine nzvimbo inonzi Mickey Joe handiti muHarare hapano pabudiriro Mickey Joe hapana bhozho ku-update yekurushinga yeguva rokufukurwa nembwa ndinonzi Mai James kukuwadzana phase 3 ichokwadi nyaya iyo ndakaiita but ndakapedzesera hama dzemukadzi vachiti hatisi kukwanisa kuva nhumbi kusvika tafamba saka vafamba hatisati tanzwa but ndine pekutoitangira izvo nchibva panapa ndakutoitsvaga makazoita sei makawanei mazviwana izvozvo ko makaita sei hembe dzakagovewa tinotenda maita basa baba Isabel regaika toti kudini nemudzimai ari paBeatrice ada kubatsirwa muchitaura naye iye ari kuti kudini ari kuda musha wake ari kuda marriage yake kutotsvaga rubatsiro ari kuti ndakasiya basa randaiita nemwoyo wese ndikauya ende ndakabvuma nekutokumbirwa nemunhu mukuru kana achizondigarira pasi kuti
ndoda kuti uvake ndikaziva kuti munhu asi werudzi rwangu asi ndichari kuvavarira chakanaka pandiri ndichisvika ndichibva ndakakuratidzawo zvakanaka ndobva ndaita vana ndiripo ipapo ndinoenda kumaricho ndikafuka kusvika kumaricho ndichidzoka pamba haana zvinoshamisira zvainazvo but ndiri kutoshingirira nemba pamusoro pazvo ndobva ndanzipfambi apo basa racho rakasara kare. Unokwanisa here kuenda kucivil court inonzi protection here kana kuti peace order nokuti kana muchigara mese inenge iri protection order musina ukama zvachose peace order wotora protection order yokuti kana akangotaura mashoko iwawo chete anosungwa zvinokwanisika here tokwanisa here kubata advocate Nyari Maposa kana kuti advocate Priti Mutandwa wotibatsira tinzwa kuti angaite sei. Ichokwadi chataurwa naamai Chimbowa beta mukadzi uyo aende hake mutsate muchimutirese Peter Zulu mai Bryson Mamvura Sabhuku Wajembwa Bambo Colias Chiruka mbuya mai Josi pabocha pamarange mai Chris Mutepa pabocha Andrew Kambasiya madam wangu mai Naledi ndi driver wepaso banalade paborodeo vakachibata chimuti kuti dzvere papa ndikubatwa nonzi Sekuru Josam vari paEastview. Sekuru Josam vari kushedzera nyaya yekuti mukomana uyu imhepo iri paari so kutaurwa kwazviri kuita kuti kubva pekutanga amadzimai aiwa achienda asi kwanzi paakusvika apa mhepo iyoyo achazoidemba nokuti mutemo wenyika autarise mhepo unosunga munhu nokuti ari kutuka munhu imosva kutuka munhu. Ndinomatenda mashoko aSekuru Josam apa achasungwa ndiye tinotenda regai tiedze kubata ka advocate Nyari Maposa kana kubata ka tete Priti Mutandwa vatibetseredze kuti chii chingaitika panyaya iyi tisati tabuda muno mustudio tichiyembekeza kakufika kwa Rachel Chauke tichidaro tombosimudza ka regai katipendere kachirongwa chedu chanhasi tabata ka tete Priti Mutandwa legal advisor vedu kuti vatibatsiridze kwakunyanya panyaya paBeatrice yemataura maswera seko tete Priti Mutandwa. Ndaswera maswera semukoma KB makadiva terere mukoma bozhongora makadiva tinosemba sete makati simba here tinofara zvangu mainzwa nyaya yepaBeatrice apa munhu ngatibatsirawo sei. Chekutanga ndinoadvisa mukadzi uyu kuti ngaaende pakoti iri padhuze nekwaanogara handina kunge ndabata kuti anogara kupi but chakakosha ngaaende pakoti iri padhuze nekwaanogara ono apply iyo inonzi protection order kana vaine vana asi kana ivo vasina vana asisachade zvakare anenge apply inonzi peace order against murume uyu. Right, vane vana vatatu kana akano apply protection order inobatsirei iyi pavanhu vanogarisana pamba imwe chete. Regai ndisanangure zvinhu zviviri. Protection order ino applyiwa pane vanhu vane ukama inoti vagare vese asi vachigara munyararo. Hapana anofanira kunge achishungurudza mumwe kana kuita zvisiri kudiwa nemumwe. Protection order ikaitwa inoenda kunosembwa pakoti pane affidavit raanenge achisanangura zviri kuitika muupenyu hwake pakati pake nemunhu mune waamhangarira. Musi wayadzingwa inenge yakutotanga kushanda. Okay. Obva aenda naye oneipa mapurisa votora bepa voenda kunopa murume uyu vachamusanangurira kuti bepa rawapiwa iri riri kukuda kukoti musi wakati anofanira kuenda kukoti. Aenda kukoti achasanangurirwa zvaadedzerwa padaro. Kana asanangurirwa pachapuhwa mutongo iye anenge audzwa osanangurawo saidhi rake kuti ari kuti kudii. Okay. Then judgment yozopiwa kana judgment ichinge yapiwa usually protection order hainimwe munhu nekuti vazhinji vanowanzoti akaita protection order mumba munhu vamatoita runyararo. All right. Then ndochitsanangura chechipiri inonzi peace order inopiwa pane vanhu vasina ukama ndoiye yekuti iwe haufaniri kusvika padhuze nemunhu uyu. Zviroti kana ini ndakaitirwa peace order nemiKB ndikakuonai muchiuya nenzira ikumberi kwangu ndakutochinja road. Okay. Saka ngaaenda anoapply for protection order kana asiri kuchengeta vana obva aapply futi nemaintenance. Nekuti mukutaudzana kuti tengai chingwa baba vevana vari kuda chikafu domestic violence yobva yadii yatanga. Saka akanoapply protection order ipapo obva abatanidza nemaintenance. Aiwa tinotenda maita basa. So muchidimbu mashoko amungada kusira muri yeZimbabwe pamapedza kukomenta nyaya kuBeatrice ndeyekuti kudini? Mashoko angu ndeyekuti ngatichengetedze runyararo nekuti vakawanda vamwe vari kuzoverengwa mumapepa mushure mekunge atemwa nedemo kana kuti
kana uri kuona mugariro wauri kuita usiri kuita uchishungurudzwa ngatiendei tinosvika for legal advice kana kuenda kumapurisa chaiko vanokubatsira vokusanangurira kuti wofamba sei. Aiwa, tinotenda. Vachada kubatsirikana, vachada kukubatai, munobatika sei? 0772 764 424 ndichadzokeredza sakare 0772 764 424 kufona kana WhatsApp kana matext message. Maita basa tete Pretty Mutandwa illegal advisor. Mazvita yenyu mukoma KB mazvita vachere. Tinotenda maita basa. Baba Isabel. Nyaya yataurika. Saka ngavaende kupi pa court iri pedyo nawo. Iri pedyo navo. Yeah. Saka takunzwisisa mutemo guys. Takunzwisisa. Takunzwisisa mutemo. Totoziwa. 0713 938 kana 0789 600748 0789 600748. Hello. Mamukaseiko wakomana wemahazard jai. Mazwano tawa ne dance nyowani inonzi kula dance. Inonzi kule dance. Yes. Mamukaseiko wakomana wekule dance. Zviri saise. Muri kutara na Mr Intelligence Calvin Joao. Uri kuzviziva kuti kule dance takaipiwa nani? Makaipiwa nani ko? Jonas Kasamba. Inini ndichatsvaga yangu ndichaintroduce next week. Tinotedza. Ndoda kuiparura patienda kumushundu. No problem. Right, reketiti ndibata hangu chakakulawo kule. Kule. Kule wauda kuti jairira kule. Ende gogo ndiri kutoona kuti gogo akagona zvawo kuti wana ende munoudza maticha. Gogo wakagona serekisando kuna gogo. Ende wana wacho akabva wangwarira bhondo maticha ndobva aita basa. Asi kumataro uku hapana here kuti chakonzeresa chinofanira kunge chichibatwawo futi. Apa muri kuti kudini? Sekuti handiti mukutoona kuti kule wari kuti ndakanzi nen'anga tsvaga asati amborara nemurume. Hapana here honzeri yekuti n'anga yakatuma kule awo. Okay. Kuti n'anga inofanira kubatwawo? Ndo pandoda kuzama kutaura kuti n'anga inombofanira kumbobatwawo bhozi pane honzeri ka. Kubatsiridza. Bhozi dai pasina n'anga dai pasina kule kuti warepe wabhinye wana ka. Regati mbonzwa vanoziva nezvemutemo kuti pakadaro panofambiswa sei. Alright, tobva taita kuda kuri pangozi awo wada kutengesa imba. Dai wanga wambomira kutengesa imba nenyaya yekuti ngozi ka. Ngozi inozvitaurira yega kuti ruda chakati. Ngawambomire kutengesa imba, ngozi inozvitaurira yega kuti ndiri peine chakati kwekati ndiri kuda mombe 60. Ndo pano zvinonetsera bhozi ngozi aumhanyiriri kuiripa iwewe isina kutaura kuti ndiri kuda chakati. Inofanira kutaura yega ngozi. Ko kana isina kutaura ngozi, ivo vakaita mhosva iyi vanofanira kuripa here? Apo vanombofanira kumbogara nehama dzemunhu wakauraya woona kuti hama dzacho dziri tuko kudii. Asi ngozi ichazotaura zvairi kudawo. Ngozi inotaura chete. Inotaura chete but hama idzo dzichataurawo zvavari kudawo zvavari kuti apa mwana wedu tipei zvakati asi ngozi ichazobuda ichitiwo ndiri kudawo chakati. Saka ngavambomira kutengesa imba. Zveimba ngavambomire zvawo. Aiwa, tinotenda maita basa mukoma wedu. Rege ndingoti timu mashasha mamuka sei gift mari yapera ndakuona. Osland British chingaipe ne top Checkman Matono Victor Katia Tinashe Gotra Trimo Liba Steven Siabua. Muene weekend inotapira kuti tapi. Lekezani kati vemunangu ari pantedu. National FM allo. Oroi. Takudavirai. Mamuka sei. Murise. Mainosa. Iripo muriseiko. Ko muri kukhala kuponi konsiku zvino kuti zizi kudaro. Ndichifamba nebasa. Basa akapresa kwadhangwezi kumuriseiko. Aiwa kandosaka riripo saka basa richiripo kana rakawanda. Basa richiripo hamwe kana kuti naye kudai basa richiripo murisei. Aiwa kuda kuti akasimba mheno kwamuri ikoko. Kwachiri kwakanaka ndoda kungobata chasekuravo kuti aiwa gogo vakagona. Pasina kanobata bharo. Kana wapuwa vana kuti uchengete vazukuru hazvina kunzi chibva waita kuambunyikidza kutora kodzero dzavo
saka ndikungoti gogo makagona mukati vana vaende nomangara kuchikoro ende maticha abaita zvekuti vana vabatsirwe vatariswe kuti havana kukanganiswa here nasekuru kana kuti havana kupuwa chirwere here. Sekuru garai mukati kana mukafa muri imomo tinongosaka tichidya chibage. Mati chibage chawendi chakaita? Chakaita. Hanzi chakaita. Pane bagwe. Aiwa, chibage kana nguva yakwana mutipo nhamba dzeikoko tinotora masaga echibage. Tinogara mukati. Sekuru ngavagare mukati munoenderana navo nekuti zvavakaita zvinoenderana nemukati. Batawo chalandlord. Landlord. Anga vakakonzerwa nemwetsina here kana kuti vakauraya munhu vachida ngavagare kuti mukati. Ngavagare mukati. Ngavagare mukati. Iyo imba iyi hamene kuti vanhu vacho vachabvuma kuitenga here nekuti vanenge vachinzwa kuti imba yekutengeswa kuti vanhu vabhadhare ngozi. Hamene kuti vachabvuma here vanhu nekuti imba iyi yatone mhosva yekuti vakafira munhu. Handi munhu akatofira pamba ipapo. Asi vanofanira kutengesa here hama dzevakapara mhosva kuitira kuti varipe ngozi. Ekuti havana kwekuti vanowana kamari vari kutoti tikatengesa imba yake iyoyo ndokuti ripe ngozi yemunhu waakauraya. Saka vanhu ngavatengesa asi vandotengesera munhu asingazivi zvakaitika ipapo nekuti anoziva handikungoti angatengei. Regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini ndakaona jezi ramaka anvela veCaps United rimwe rine kagirini so. Ini kana ndichimbokudza kuti Caps inobvira munenge muchindirambira jezi racho vamwe vari tofunga kuti asi Nigeria yauya muno tikati aiwa iZimbabwe kepe bhora gore rino. But jezi haritambe bhora zvo. Makaona vanhu vatakatenga here muri kungonzwa kana kuti muri kungo tasara nemasondo machoma asati 2 weeks kana 3 weeks pamberi apo. Kuti zitange iyo agama iyo akaiudza kuti itange nesuka ichanoudza vamwe vayo. Kocho Chiragwe anomisa zvidhori here? Chiragwe anomisa zvidhori ende hadize vanhu vasinganzwe kana vanoti iwo wakundikana nekutraining kwacho usauye ende nekuzoti vhiringidza usauye ende ari kufamba nevanofamba gore rinotoda kuenda nevanoenda. Ligi yegore rino ichanakidza mainosa. Ligi yegore rino ine moto amana ndingotarisa zviri kuCaps kundichiona hangu kutraining amanaka Caps ine zvinhu zvayo munongonzwa izvi. Bye. Ndimboreserawo vamapfumo vedu vekuti hanzi Caps zvairi kuita tiri kuzviona kana mukavashedza katatu vanofara. Vanonzi vani? Vanonzi Mr. Mapfumo vekupfumoteki. Mr. Mapfumo vekupfumoteki. Mr. Mapfumo vekupfumoteki. Mr. Mapfumo vekupfumoteki. Po rikiti bvu. Tinotenda. Mainosa. Rega titoreka nhare mbiri topinda varume nevakadzi asina 0 nokwendiana. Takangofanana 50-50. Ndiri kuita 50-50 ndozvandiri kuona mazuva ano. Sei madaro? Saka nyaya yekusauimbana inonetsa sekuru. Mukangoleka kuimbana chete zvakawanda zvinji zvinoitika. Okay. Taura chokwadi nyaya yekusauimbana inonetsa. Inyaya ipi yamuri kutaura Wagweja? Ini ndiri kutaura kuti pane nyanga muchitaura yokuti yokubhitirisiyo. Nyaya yandazungunzwa pakati but kwada kutaisa dhiri rekuti kozi nyaya yekusauimbana. Okay. But nyaya chaiyo yandauya nayo ndiyo iyo ndida kupedzisa nyaya yefoni yange yazokata. Okay. Munozvo here kuti repi wedza waita mumba waita kunze nyangwe nomudzimai wako inongonzi repi chete unongosunga. Ndizvozvo? Handitika? Tozotarisa kuti pana ambotaura meseji achiti n'anga kudini wati n'anga kana ine marapiro asiri ndiyo asingadiwe nehurumende imhosva. Especially papa ndaitoda kuti mutombonzwa kune wezinata vanoti chii kuno vanhu vanorapa marapiro akadai. Baba Isabel mune nhamba dzevekuzinata. Ndichatsvaga ndogona kudziwana mukoma Kebe. Tsvagai titaureka kana kune mukuru wacho wekuzinata kana anotaura akamirira akaboka rezinata. Titaure naye. Ichokwadi icho regai tivatsvage tinovawana mukoma Kebe. Vanoti chii munhu anorapa marapiro ende unoita zvakati kuti zvako zviite. Okay. Handiti tofanira kujeteserwa ipapo tozoya panyaya yengozi. Ngozi inopera nokuritwa mukomabhozho namarunga. Alright. Kana usina kuripa ngozi inoramba ichikupedza inokuondesai svikadzinza resirapera. Saka iyo imba iyoka nyangwe ikamera kutengesa asi ichatengeswa chete. Ko havakwanisire veukama kuita kanzato kubatanidza kana pachida 1000 pane kuti vatengese imba yemhuri. Chirikiyo nchokuti weukama wari kuita zvesototi iwe ndiwe ukakonzeresa imba yako yachita kuitengesa. Ndozvichiitika apa. Okay.
Saka iwo mfana kunja kuvanhu vokama ogara pasi kuti wari kufungei wanochaja hau chirudzi. Posveta vamwe vokama vanogona kuti aiwa toda kuti mufi azvitaurire ega tinoputsa azvitaurire ega kuti ari kuda chii. Ndizvozvo. Saka pamwe achataura kuti kuda mombe 10 kuda mombe 50 60 dzatawana mita intelligent idzo otengesa imba iyi mari yacho otenga mombe. Ko tikarega kubhadhira zvinenge zvichidiwa kane mushakabvu pane zvinoitika ngozi. Baba munopera nese kita marombe kufa kita murakashira. Kita murakashira ngozi dziripo izvozvo ukaenda kuchechi unogona kunditsamba maenda munogadzisa nyaya dzidzi ngozi mozoya kuchechi. Okay. Kuchechi vanotoiziva ngozi iripo. Aiwa tinotenda mukoma Alec Gweja. Right. Ndisati akatiza nomukadzi womunhu achiyana mukadzi wanga ane mwana wake bhazofa ari mumaoko mazowe. Okay, nyaya ikazisoma kwemapurisa akazokwanisa kuvigwa ende murume airamba kuuya akadanwa panzvimbo. Yemumbare chitungwiza yemurume akaenda kuchiredza achita rinotora staff iyaye. Yes. Aiwa yakazogara pasi yakazoita noise mumbare mubusika umu. Gweja uchatidzorera kumusika iti. Amuna kuzopa update. Icho kwadi muswe mandi ndikaimkoba kepika. Itori nikachikamu kakati Rebeka ninge nyaya zvakare. All right. Aiwa vachazoitsudzura. Mandi. Uzotidza mandi. Rega nditsudzure. Ndoda kumhoresa maPurity Benjamin Noster, Paddington Kwanya, Kelvin Shwawo Lemton Chingoma, London British Ngaipe, Oscar Ramba, Sabukuka Nengoni, Dorothy Mvumbi, Gift Maria Pera, Susan Murengi, Knowledge Kawa, Ndoda Godfrey Kapitini, Sekunambia Purity Beja, Ndoda Shekari Moren Mangowe, Ndoda Filimon Nyerenyere, Clifford Chikonzo, Richard Mbeze, Urishe Yako, Tendai Beja, Witness Beja, Love Mo Beja. Rikiti vu. Hanzi ngozi iriko. Aiwa ngozi iriko nkomakebe. But ngozi yekutoziva mega mambogara pasi iri nani pakuti iwe chaikanakira hengoti tauya ka inotenga idonedza munhu. Izvezvi vachitotanga zvingagare pasi nehama because mashoko anobva kuhama angatozouya chinzi nemufi zvamakataura zvishoma chiwedzere zvakati kwete kutanga kuega kuti kungoti makauraya. Munodona 0789 600 748 paita munango le. Hello KB na Bojo. Mamuka seiko mama. Ndamuka hangu ndonzi Mainoster pachitungwiza. Mainoster pachitungwiza. Aiwa hata kakubata FDG. Tibatsire tinzwe. Ndoda kubatsira hangu pane chekuBTC. Uyu murume zvaari kuita hazvina kumbonaka izvi. Nekuti iye mukadzi kanga asiya hake nemurume uyu. Omusiya. Murume wokuvaka naye imba uyu. Asi murume wokuvaka naye imba nekuti ungatuke munhu. Iye aizviziva kuti mukadzi uyu ndioraive basa rake. Ndizvozvo. Saka hanga asi murume wogarisana naye. Mainosa muri kuti mudzimai wokuBTC ngarambe murume. Hanga asiyane naye hake. Okay. Hanga asiyane naye. Aiwa tinotenda ingomutse vaviri vatatu tinzwe. Ndoda kumutsa Lisi Itani nemwana wangu Noster na Knowledge nevateereri vese National FM. Nemi KB na Bozha aiwa munotigonera zvisingaite. Tinotenda Mainoster. All right, maita basa. Kopfuti dzacho. Mainoster. ChekuBTC chavanetesa. Vangoita shungu dzekupinda but vari kurwadziwa nacho. Zvinorwadza chokwadi, zvinorwadza baba Isabel. Okay. Regai timbopinda muchitora. Domboshava Patrick. Vakanaka pokungonzwa kutonhorera nekudzivirira nekunhuhwirira. Tibatsirewo Batimbo, ini ndiramba kusarudzira kuti ndibatsirewo nechimusikana uyo kuti kuna mama hamuna zvamunondudza. Ini ndaita mutete vachiri ndoda hangu cheningi. Uda chei? Ndoda chasisi vakazopinda mumba vakutukwa. Sisi vakazobhaidza pakuzoita ushingi hwekuda kuzotopinda mumba bhozi
icho nyange ukaroorwa nemunhu anga asingazive akangoziva izvozvo chinechi chitori chitukiso mumba mupi because hapana pamunovororama musingamonedzaneka. Okay. Saka ukangodaro chete mukangonetsana chete munhu akutokutsvagira zvinokurwadza pamwoyo otokuudza zvekuti ndosaka uri pambi. Saka apo kutongosiya zvataurwa namai Nosta vaneta nacho chitori nani ndobuda bhozi hazvipere. Mai Nosta kuchitungwiza. Ona Peter Zulu, sorry. Okay, rega tinzwe kuti vamwe vanoti kudini. Asi pari zvino titenda network. Andibhojongora network yangu haikati. Ndeyako here. Bhojongora network yangu haikati. Alright, tsinzura tinzwe Peter Zulu. Tiri ndisingati vanhu vanotadza kuregererana but kuvanhu vatema kanyemba isipachari nhau yekuti munhu ayamboita zvechipambika. Beta kuroorwa munhu anenge asingatozive zvakaita Peter Zulu ari murima zvake asina kutombokuona pashowground zviri nani. Okay. Hazvitaurike totukana hedu nezvimwe kwete kuti aitozviziva kuti ndaitombosangana newe patachi kana kuti ndakaudzana nhingi. Ndingati kuzvitaura asi ndozozvitaura mukutsamwa. Mukoma Peter Zulu. Watika nyemba taura tinzwa. Pane vana vatatu apa. Saka iye paigara nemudzimai woita vana vatatu anga asingazivi kuti ndozvaita kumashure. Aizviziva asi kuti munhu anenge achingoshingirira. Saka chii chashata nhasi? Apa hazviroti hazi kuda munhu ari kumuda but mukutsamwa imomo dai Bhozha atomubvunza kuti hadzoka here achizoti sori anotozomukumbira regerero. Okay. Saka anofanira kuita sei mudzimai uyu? Mudzimai iyeka zvakwari kana achida kuramba aripo achitukwa zviri kwari kana asingadi osiya hosi zvataura mai Nosta number 2. Okay. Aiwa tinotenda. Ndobva ndapedzera ndichiti vese vanoda kundibata number Bhozha ngataure handiti mondidedzerawo katatu. Iko Godobori. Watoziva kuti Godobori na. Amachimbowa ndoda kukomenta. Ngavauye mai Chimbowa. Taure nawo. Dina Bhozha. Maswera seko mai Chimbowa. Ndaswera ndagumbuka fa nemurume kubhisiso. Munhu angaramba uchingoti nekuti waita zvakati oramba uchingozvitaura. Hauzivi reason yakaita kuti munhu aende kubhawa. Okay. Saka hazisi zvekuti unoramba uchimurimainda pamwe pane maproblems akafe zvakaita kuti aende kubhawa oramba uchimurimainda uchimutuka nezvazvo. Hazvisi right. Hazisi right ngaasiyane naye murume wacho. Oramba murume. Aiwa ngaasiye kana zvanetsa nekuti vanozopedzera vapinda muna taisiri vana zvese. Okay. Uyo kupfeka hembe dzinotanga padzakagumira uyu ndamukoniwa. Saka murume ari kuti nini mudzimai haasi kundiremekedza hazvito ndirambe ndichigara naye apo mudzimai ari kushedzera kuti hapano ndipangu. Zvino kana atadza kana kuteerera amai vake chaivo tomuita sei mukadzi. Amen. Auya kutoda deliverance. Kuti pane zviri pari. Atowedzera pane zviri pari because atoenda unowedzera kuti mhosva pamusoro peimwe unotuka amai vake kuvaudza chipambi. Auya anotoda deliverance ndatomushayira kuti tomutiita seiko. Ya pakaipa aiwa tinotenda mai Chimbowa tinenge chida kuti mubatsire nokuti nyaya dzinenge dzauya aka pachimuti. Munonza teta kutongoti murume wangu asazogumirwa nepfungwa zvekutanga svike pakuwadza mukadzi kana kuzviuraya. Haisi nyore kugara nemukadzi akadaro because varume vanoda peace mudzimba. Ndizvozvo chakakosha runyararo chakakosha ipeace. Mwari vanopindira taiti. So ogara nemudzimai wake. Ngaagare. Alright, aiwa tinotenda mai daka kukubatai vanenge vachidaka kusvisa nyaya pachimuti munobatika sei. Icho kwadi muri yeZimbabwe regani kuti mukoma Cape andingoyendika ndisambopasando mukaseko Captain Mishaki chimuti vakabata muleya Supersonic iti muZimbabwe pamwe chete na Mary Kari ari pa South Africa pachimuti akabata ari Mary Kari anobva kwa mutoko kunonzi kumavhurazuko but ari kujoza zvake kwakabata chimuti Chenge Masara Madam Boss Sekuru Joseph pa Eastville Terence Bobo main actor Baba Kaden Baba Jaden Sekuru Mugandani pachitungwiza reason maate ku South Africa pamwe chete na Agogo Everyday is Friday. My D vanobika sadza muriti upambare kwanzi ndakachibata ndisikakangane mari jata pa masagasi na chinocho aiwa muri yeZimbabwe vanoda kundibata kune anonzi Jora Munefenjiro mafubidze kwanza andidi kudhisemba kana ndakabata chimote namba zedu dzinoti izo 0771 545 025 0771 545 025 0771 545
45025 ndapota musabipa sa tendai tindo masenu pamwe chete na Konsebo Forichi po rikiti vu Kanyemba Bonzo na Boshongora. Tigumane next week Monday. Mova nekuterera kwakanaka tichakusiyanika na Rachel Chauke.